Masquera sei mamuka sei maneru kumativi manenyika nchiti aiwa ngatisangane zvakare pachirongwa ninjani salivonani dumelang ahe machirano apo udzi apo njo ndichiti aiwa ka ngatisangane zvakare pachirongwa chezuva ranhasi tichisangana zvakare vedu weka munondiuraya madhayarisi ini Thursday handiti malive anyway asi unenge ungoti zvino ndogoti kudiko ndorambira munhu here vanhu vakawanda vanenge vachida kutaura nyaya dzavo saka ndangopesana kuti rega ndingochipinda munoziva kuti nenyaya yatakagumira panzira nezuro isina kunge yanyanyetsa kupera yaketina mushure mekunge taona komenti yemunin'ina wake thank you Jodi achitaura kuti yes maybe ndinoda kuuyawo nenyaya nesaidhi rangu tikati aiwazve isu pano
nawa tinovharira panze handiti tinototiwo kana atouyawo tototi uya utarisa dhirako asi chinangwa chedu hatidi kungonzwa nyaya dzavo chete. Chishuviro changu muzara nhasi muzati nezuro after tapinda edu munguva dzedu dzatinoita zvinhu zvedu zvekunamata ndakanamata nezvemhuri yekwachivasa ndikanamatsa nezvevana ava kuti ndakavatarisa vana vangadei vachibhonda pamwe chete vachiita tuntuwa pamwe chete vachisheya masecrets avo ko zvino satani ndesatani rudziko apinda mukati memhuri kuti vabve vatadza kuti vawirirane vana vemunhu wani kusvika pakublokana. Ndakashungurudzika mufunge ndakashungurudzika zvodoti murume wakasvapa kunoti zvizvo munotora problem iyi kuita yenyu ndikati zvangondibata nokuti tinongoriwa vasikana vaviri mumba medu tiri tu kudai of course noita nguva yekuti tinombosvika pakurafurana totukana totomboblokana kana 2-3 months asi unongoona mumwe one day mumwe unongofuma uchirwadza ndakaunbloka pane ndichitomustoka ndichitomustokawo uye achindisitokawo asi takablokana techistokana kuona kuti ari kuita izvozvi ari right here mweya unenge uchipisa. Saka zviri kufamba sei kuti tisave nemwoyo uyu tiri vana ava vese vanoziva Mwari ketina munhu anoziva Mwari zvakare kuti vanhu vanoziva Mwari ndikati saka satani ari kurwisa chiko apa ari kumbonyanyodei chaari kumbonyanyoda kuvana vemunhu kumhuri ichi but anyway handizivi hangu handitika saka achazouya jina asi tatanga kupinda. Thank you Ashperi Nyika, thank you guys. Asi tatanga kupinda tine musikana watinaye mukadzi watinaye panapa wakanditi Simelini tukurwadziwa ndine bundu randinaro bundu rakandigara rabhururu wangu wakanditamba yandanga ndisingafungiri pabasa pandanga ndiri bosi. Munozotenda kumafoni lenzi kudai unenge uchitoti kana ukawana pabasa paunenge uchibatwa zvakanaka uchigara zvakanaka unotofirapo utitafirapo haungobvizve kumhanya because kazhinji kacho mapepa chaiwo anenge asiko kuforeign land kumaforeign lands kwatiri kuvazhinji kungokiyakiya handitimaona mapepa panenge pasina saka wawana basa rekuti watombotrastiwa kukapromotwa wotogarirapo. Zvino munhu wongouya woti ndiri kubatsirawo abi yangu vedu we ndiri kubatsirawo bhururu wangu rega ndimupinzewo pakambani paita mukana bhururu yawokudzingisa basa iye wosara kana ndimi wasikana haiwa kana ndimiwo pakaoma panorwadza handitimaona wozongoita kuti pamwe wanga uchitogara muofisi une chikombiyuta chako pasaidi wopedzera kunocleana dzimba dzavanhu and not to say kuti dzimba dzavanhu dzakaipa but kuti paunenge wabviswa uchiswa pacho panenge pakangoipa panenge pakangomasikana. But anyway ndakamunzwisisa achitaura kuti ndikurwadziwa maybe ndikazvitaura zvingabuda pandiri but ndaide zvaigona paanozouya kana bhururu wacho kana akatipa nhamba kana zvichiita iye guest uyu achauya uyu kana akatitendera tifonere bhururu uyu bhururu kuda kana kaapologiza kana takaona mistake yake kuda zvingaita nani kune uyu because sure vanhu vanokuvadza nezvisina nebasa rese handichimaona right. So guys aiwaka kuchena muno ndakachena mungada kudzwe kuchena muri kungozvionera kuti ndakachena chiri vegodo nhasi ndakachena handitombodi kudziwa ini handisi kutomboda kudziwa kwanzi kana uchiona hakuna mukadzi akashata ukaona mukadzi akashata unenge usina kugona kupoda ini handisi munhu wekungofarira kungopoda asi mazoni ndingongoipodai Simeli ndine timbo rangu ranchitopodai apa ndongopoda ndoga zvino kuti handizvigoniwo zvokupodai asi kusatozvifarira kuti zvinhu zvacho zvikungopodai ndichida ngopfeka zvakangonaka ndongokuzopoda 15 minutes uri padressing table naimi uchingoona asi zvisinei iyoyi wigi yamukudona iyo 100% Brazilian iyoyi 100% Brazilian unotoita zvaunoda nayo mufunge mumvengeri yenu svikwe mumvengeri naimi suka kimi vengevenge sibuda mandiri naimi ndinonzi mudiaries uyu mudiaries anogadzira mawigi aya anotengesa zvinhu zvake zviri 100% chete 100% Brazilian Peruvian mukwaino ichi Peruvian Brazilian Mongolian chi 100% ega ndiwo anotengesa haangotengi. Une saluni yake iri muJoburg kuSenton uko ndokwaari kokoko akati sisi pfekai mawigi pfekai muchapfeka kusvikira mwoyo wati fe. Saka guys umwe wedu uyu mudiaries uyu aya unotora aina unodi chingoti ainiwa nditapuwa mushonga wacho asi yauya nemushonga ndatopiwa nemushonga wacho saka izvozvo kuti ndinotozora izvo zvikaita kuti makills awandise ndinongopushira makills obva yanza kudai so kana ndambobvisa ndopota chibva nyangura makills aya hamene zvana ndichingoudziwa kuti ndinoita handimaona. Saka izvi i100% ari muJoburg chero vari kudiaspora anoita Korea anotumira
kana muchizvida anotumira kudiaspora ikoko handika inouya. Kune vamwe vakabotenga kwavari vakawanda veku-UK I think mwedzi wapera paseri because imwe yaya yaita kunge afro inoita kunge vhudzi rangu yaya maiziva yandakapuwa futi zvena iye inoita kunge afro yaya kunge vhudzi yaya ndiye zvawakandiitira zveyoyoyo wakaitengesa zvisingaiti vanhu vakawanda vakaitenga vari kudiaspora waitotumira nedhl 3 days yasvika wotumira nedhl 3 days yasvika. Saka kanzi ndada Melo tichingopedza panapa undibate Melo ngatisapotai mudiaries umwe wedu ngatisapotei umwe wedu anogona zvake noti zvekufungidzira musaluni make munotopinda munotoshandisa kwanzitipewo zita rake ndichakunyorera zita rake maivasi ndichakunyorera zita rake nemadetails ake equality chaiche equality akwenda quality imwe yaya equality chaichaiyo quality kuti unonzwa nepi ndidusha yawo unonzwa nepi asi equality chaichaiyo zvo mazuva ano ngona uchingosarira vai mwana uchingosarira kumashure kunge muswe iwo mawigi akati tikuya kudai kungobuda uchingoita vhudzi kungoita kunge nyanga mumusoro iwo mawigi ariti hamonzi svika ndakadaiwo ndikulukaluka hanimaona chiro vaiva nditora mascreenshots musakanga mozvokutora mascreenshots angu muchiisa kumagrupu evaiva vanondituka ndakadaiwoka eheka kuti aiwa paipa munombomuti kwai zvina kana ndo zvaari hasi mufeki uya akauya palive asina kuita makeup ndo zvaanongouya ari because haitiri vanhu unenge achizvitira iye musi waanouya akaita makeup unouya akaita makeup ngatinge kuita fefa pakurai zviri feya haivanongopakura muchingoti mukadzi wangu watakarora unopakura zvisiri feya akati kwangu kwake oti kwangu kawani aiwa hatidi izvozvo ngatitipakure toti kwake kwangu kandi mazvona ipapo right torai tipakure zvirife kuti kambuya kanoda zvinhu kanokutogeza kanogeza kana iro zino regodhiri haritoite tsvina rinoenda kunogadzirwa richinobrasiwa richinogadzirwa panyoni kuti rirambe richingopenya kudai izino rakaisa pagold yakaisa pamusoro pemazino angu naika ndationesana ipapo hanzi how much please ini ndinganyeba mirai ndigozomuita ndichaita nezvokuti ndichapuwa madetails ose ndoposta panapa handimoona ndoposta mildred yakanaka kuti zvokunyeperana yakanaka chaiko yakanakisa ngoonawo chero murume baba chero woti kwai iyi yakanaka iyi vanenge vaonawo zvakanaka varume kachoma kuona zvinhu zvakanaka ndinoziva apa vanenge vaonawo kuti zvinhu zvakadi zvinhu zvakamira zvakanaka zvinhu zvacho ameno regai tisatamise kupa tiudze nemigesti yedu panapa tinzwe nyaya yake kuti yanhasi yakamira sei ani ndida kuti mumboseka ndida kuti mumboseka ka ndinomaseka saka zvaita chiregai tipinde munyaya tione kuti nyaya yedu yakamira sei right kaitimufoneri tinzwe tifambe nenguva because nhasi pane basa nguva yacho inenge ichida kuti tiite zvinhu zvokuti timanyidzane kosei pane nyaya zvinhu zvacho yes kan mainini muri seiko musha muri sei ndiri raiti ini kuri sei kwamuri uko chando chete but mwari vari kuchengeta handiti kaiwa chikuru upenyu right mainini your real name kana kuti ndotsvaga rimwe zita alright so Melody tinokugamuchira pachirongwa chezuva ranhasi nchiti aiwa waita hako wauya ukati chidembo kuvhigwa paruzhinji kutsvaga sometimes munhu unopora nekutaura zvimwe zvinhu zvinenge zviri pamwoyo pako sekutaura kwakaita kuti si ndiri kurwadziwa nezvandakaitwa nemunhu uyu kuti kungobviswa pazvinhu zvako zvawanga waumba wega nemaoko ako munhu ongo yachidestroya zvinhu zvinodii zvinhu zvinongobata-bata right nyaya yakunza muzuva ranhasi pano padiaries ndeyechii nyaya yandiunza inyaya yebetrayal I was betrayed, backstabbed, and I tried to move on. But what I can say is it's been hard because zvinhu zvakaitwa nemunhu wandandatoswededza padhuze wandaidya naye mundiro 1 ende chimwe chiri kuita kuti ndinotadza kumove on it's because whenever she gets a chance she speaks ill about
about me. And unokuziva society yedu mazimbabweans. Whenever she speaks, there are people who know me and they don't feel the same about me. So they end up coming back to me, telling me, and to see that it was true, I even got a recording of her speaking. Yes, she didn't know that there was someone I noticed. Kunditi inzwa munhu uya wawaiti wakaita sezvakapera ndobata ndikatombozviisa pambengapo kuti akandirwadzisa but saka I thought kuti let me nekuti society yangu handichaziva vanotaura naye kuti who is who, because maybe the same people who come with information to me, they also go back to her information iliyo. Saka ndaona kuti panapa chero akazozvinzwa zvinhu zvipodcastwa zvichipuroangu pasina third party kuti I'm so hurt nezvaakandiita munhu iyeye. Okay, Melo Melody anzi wedzera volume yako iri a bit low. Pafoni pako volume yako iri high yese. Alright, mira ntarisa. Yakatosvika pamaximum. Alright. I don't know why vari kuti usinyatsodzwika but ndiri kunzwa zviri clear. Alright. So isa phone yacho kana ti isa pa phone pa loudspeaker. Alright, mira ndise pa loud. Fana kuti network yako iri kubreaka but ini kwandiri haisi kana kubreaka itori very clear. Yeah, ndaisa pa loud. Good. Right. So shamwari yako muri kunzvimbo ipi imi muri kunyika ipi kunzvimbo inonzi chii? Tirimu Cape Town, indogara kunonzi kuSomerset West, iye anogara kunonzi kuZola, vamwe vanokuti kuStrand. But we are both in Cape Town. Alright. Saka manga mazivana nguva yakareba zvakadii neshamwari yako iyi? Takazivana 2 years. Takazivana 2 years. Saka kutosvika kwakaita ushamwari hwakazobuildika nekuti taikwira same transport kuenda kubasa nekuzoziva kuti iye anoruka wacho uya kumba kwangu achindiruka and achirara kumba kwangu kana ndine hama dzoda kurukwa achiuya achiruka vanhu kumba kwangu. Moziva that kind of bond yamunozongoita because you spend most of the time together. And say you spend most of the time together nemunhu handiti. Ndokubuildika kwakaita relationship yedu. And zvese zvokuti we ended up takungoti inini I was being open about my past, zvimwe zvese zvokuti what I went through nezvandakasangana nazvo mulife mangu, iye achirudzwawo zvake. Fair and fine. Iye handizive inini pese apa ndaifunga kuti towirirana. Nyamba iye pese she was even bitter handizive kuti ndakanga ndamutadzire because handina as a manageress pabasa ipapo ndaiedza kumitira kuvafevha pandaikwanisa kuita mafevha sekuti ndaimutora sasisi rangu handiti. Zvezvekuti unomiririrawo munhu even varungu kana paine zvavari kuronga iwe unogona kuenda kumeeting yaasina kuenda wotouya wototi sisi gadzirisai pakati. And I still remember at some point pane paakanotsvaga basa pane murungu anga ari neighbor wepakambani pedu. Ndikanomumiririra ndichitomoti itonyepa kumurungu kuti muroora wangu wawaitsvagira kuti izvo nditalk to Melody ndipedze inini nyaya yacho. At some point ndichimirira kusvikira ipapo. Saka pakazoitika kuti pabasa pedu megurende nevana uko pakazoitika kuti pabasa pedu pakabiwa. Pabiwa pabasa ndobva tafanwa aletwa nemadirectors kunzi pabasa panapa pabiwa. Zvakatakurwa papera mwedzi zvichingotaurwa. Saka ndobva zvazonzi pakunzwa polygraph ndikutotaurawo kana nafriend sister wangu tichitodiscasa tese ndisei vana uko tikutotaura tichidiscasa tese tichitoti kutanga vanhu pakambani panapa. Iye atoenda behind my back atonotaura kuti zvoni ndiMelody akaba. Saka one of the directors ndobva atounza pagroup repakambani akati zvoni culprit takaibata yakaba ndobva aposta pagroup. Inini I even went on to comment kuti thank God because we were all curious kuti ndiani akaba because I knew I was innocent. Panga pabiwa chii? Pakabiwa jewelry ndoyaitaura yaizikanwa that moment yanga iri worth 22,000 rands. Manga makushanda mese pakambani 1 wangati mutsvagira pabasa pakambani pako? Iye ndakamutsvagira kuti auye azocleana pakambani pandaishanda paidiwa cleaner ndokumutsvagira kwandakaita.
way yekuti zvonichi vatidzinge pamwe panapa hapana kubiwa kutotaurana naye nyamba ndiye akatoenda nezita rangu pabva panzi polygraph test kana muchiziva line detector test yai zvikanzi takutoita line detector test inini semunhu aiziva kuti haana zvaakaita I wasn't even scared kuti ndiende through it, but knowing my condition kuti nditori munhu I suffer from anxiety and depression and stuff anditi zvinezvo zvekuti ndinokurumidza kutongovhunduka zvekuti even pasina zviri kuitika vanoiziva vanoziva kuti it's not 100% and it can't be used in the court of law, but inini because I knew kuti handina chandakaita I just agreed to go through with the test. Ndatoenda through the test here because of my condition I failed the polygraph anditi vamwe vese vaudzwa naiye atoudzwa maresults tikutotaura tisikuti maresults why is it taking long maresults asati tisati taudzwa maresults nyamba iye ari kutochera anenge achitotaura kuvarungu nekuti what happened pandakapromotwawo because at first pane palevel randaivawo ndo pandazopromotwa nchinzi ndamanage womba ndatoti I have to change my dressing and I went on to open an account yehembe kuti I have to look samanager wopabasa nditi then ndoba ndatoti manzi akuchena saka mari ari kuchenesa imari yakaita sei akaba jewelry ndo zvandikutaurwa kunzi kuchena kwese ukukuba kwaakatoita mari then fine ini ndopandakutotorwa ndobva ndaendwa one of the directors kunzi takunoita meeting papaneka restaurant kari padhuze necompany yandaishanda then he just dropped the bomb kuti iwewe you failed the polygraph test and you are our number one suspect. We're not going to let you go to Inyara. Never in this life. I'm not a thief. I suppose opera just like that. Then Doba bested. Tikataga kuzotaurana nemabosses. Even my bosses, because they knew that I have been working there and they have never seen me doing chinja kuti angani suspect. Kuti ndakaba. They couldn't face me vachindipinira ma-allegations ekuti ndakaba nditi ndobva vachitanga kupindudza nyaya kuchiti wakadisrespecta management saka wakutosuspendwa immediate effect ndobva ndatofonera shamwari vaya sisi ashamwari vandisikuziva kuti nyoka sisi ndo zvanaitwa bhozosvinokari off ndo zvaitika ndatosuspendwa vakati yakumba kwangu to console me vachitotiudza zvakaoma ende varungu ava nhaiko vadarire nekusha because this I was working really hard for that company. If they want to tell you the truth they can tell you that I was working hard pacompany papa and I was one of the people wavaitoti kana vachitaura they would talk with pride kuti munhu yanoita se anoshanda atouya kumba kwangu ava varungu vakaoma chichichichichi atazonetsa namanye varungu kusvikira basa rakazoperawo nenyaya yekuti ivo vanga vakuchibatirira machi pakuti wadisrespecta management saka ndobva tazoendesana kuCCMA. Okay fine mhepo dzasumuka, that's how I just saw it kuti mhepo dzasumuka basa rapera ndagara. Days later I think months later iye tinotongoonana ndichitomuudza maproblems aiziva maproblems ekumba kwangu maproblems even family problems angu iye akachindiudzawo tichitaura munozviziva kunzi zichini kana vanhu mawirirana nenge iri tuwe iye akataurawo dambudziko rake ndichitaura rangu anditi iye manje otora matambudziko angu ayaya ese nawo mulocation kuti vanhu vanondiziva achindinanika. One day I met this lady, I don't want to name her but munhu ari close kwaari manje auya ndobva ndatomuona akatorukwawo wivhi yakanaka chiti ko iwewe nhai ndiwe unoruka here mawiki zvanzi ndinoruka ndikati ndipe nhamba yako ndoda kuzorukwa little did I know kuti this person aitondiziva ende ini ndakamuona once but hatichazviziva auya kumba kwangu akundiruka zvikanzi ko iwewe sei usisaende kubasa kuya ndikati pakasumuka mhepo hamene akaba but ndakazonetsana nemabhosi because I was accused. Zvikanzi sei iwewe wakadzingwa mbavha ichiriko kubasa ndikati mbavha ichiriko kubasa wadreaming. Zvikanzi iwewe sawira wako waidya naye ndiye munhu akaita kuti udzikwe basa. She went to the extent of kuti zvezvokuti kuti kana uri kaumbwana nguva yekuti kana kuti rega ndimhonodya aita rudo rwero kuti yes some coffee coffee ndauya nechikafu chakawanda lunch box changu kufira mukukare ndichipiwa chikafu chimwe chikafu chawaipiwa iwewe waienderwa
Wakubreka Melody. So kira kumasi. Melody. Hello, Melody. Melody. Hello. Wabreka tina chetanzwa panye. Wabreka panye kuti chikafu wadi ndopo wagumira kutaura wabreka ipapo ke nudzo korodza futi because ngwangu wachibreka. Alright. Saka hama yake yakatondudza kuti iwewe waisirwa muchikafu kuti mabhosi paanokutarisa akuvenge nekuti iwewe unomuda asi hakude sezvaunomuita unozviziva here kuti anokutaura zvakadai ende information yeshe yataurwa nemunhu uyu handizive zvekuziva life yangu kudaro uyu wandaishanda naye ndiyaiziva life yangu to that extent handiti ndobva ndakutozozviona zvakumeka sense ndokuchindiudza zvikanzi enda pafacebook izvozvi utarise ningi vakatopfeka hembe dzakabiwa kubasa kwenyu nejewelary yakabiwa kupi kubasa kwenyu vanhu vaona vane hembe dzekubasa kwadaishanda because kune hembe dzaunotoziva kuti like shop yedu yaisupplyiwa hembe nejewelary zvaunotongoziva kuti haumbozviwana muchuwetsa hauzviwane kuuliza hauzviwane kupi zvine zvitona nemauyu specific persons vanodesigna zvinhu izvozvo handiti saka ndaito unotoziva kuti hembe iyi kana munhu akaipfeka yakadesignwa kwakati and unowana shop kwakati ndo zvaita zvinhu zvataitengesa because yaive shop yaidhila nematourist kunyanya ndikutoona hembe dziya zvese zvinhu zvaainingirina zvaiba kuvarungu achitengesa zvokuti anogona kuba ring yaye 1.2 unoita 200 uba maering e700 unoita 100 rand kulocation zvese zvadisclose saka sezvineiwo ininiwo manje mistake yandakazoitawo one of the ex-workers mumwe murunguwo ndobva ndatomuti do you know all those horrors we're going through at work uyu munhu ndiye akazviita kuti tisvike patakasvika paipa ndo proof uyu pakamurungu uya unongoziva marungu havana hana amhanyira kufonera futi ashamwari vaiva zvikanzi iwewe chitongwarira uri kuda kutosungiswa nekuita se nekuba kwakaita uyu ndobva ende nditori naye on recording achitotaura nemunhu kuti ndikubudisa zvinhu zvese zvandakaba because inini vanhu vakandibvunza ndichipotaura kuti hembe ndaitenga mushopu asi zvimwe zvese ndikuburitsa nemamasimbi egym because pane yoga studio futi zvanzi chero mamasimbi egym antu angosara mumba but ndichatoatora ndaise mubhini tinazvo on recording but haana kukwanisa kuti azouya kuzoti Melody because inini I was not going to mind akadai akauya akazoti sorry for what I caused but until now she's still going around saying things about me asi iye ari kuziva kuti ndiye akandidzingisa basa and akatokonfesa kuti inini kubira murungu handina kubira munhu mutema ari kurwadziwa nei pakubira kwandakaita murungu imagine nditori naye on recording achitaura izvozvo zvinhu zvakaitika rini izvi zvakaitika last year ndobva ndafunga kuti ndasiyana nazvo but this year achiri kungodaro izvozvi I think pane 2 weeks recording yandinayo achitaura futi kuti inini ndine chirwere ndakatozotestwa ndikaona kwanzi ndine chirwere ndosaka ndichikuita umwe mwana because ndine chirwere achizvitaura I have it on recording the person I called a friend the person who slept in my house wandaimirira pabasa kumbogadzira information yekuti munhu atanga kutaura kuti une chirwere saka I don't know kuti munhu akadaro unomuregerera sei kuti unoregerera here munhu anoita unhu akadaro kuti haasi kutokwanisa kuti sorry anotobreka kuti saka ndakadii kudzingwa ndakaba saka ndakadii kudzingwa akazodzingwa ndiani thats what she said yeah even now aitori nayo achitotaura zvekuti nini ndine chirwere ende ndosaka ndisiri kuita mumwe mwana ende zvandakaningirira zvandakamuripotera because zvandakazoitawo ndakaendesa hangu information iright zvokuti dai ndakaendesa information yese mapurisa angadai akasungwa ndakaendesawo light information zvandakaendesera information iyoyo was to clear my name with these previous bosses dzangu kuti izvoni imimi maiti ndakaba but here's the proof tikatoenda kumapurisa ndikanoti inini I want an apology from these people because they accused me of theft murungu akati fine yaita se yapera tikaita nasore nemurungu iye handina kupa murungu information yese inoratidza kuti aiba because inini ndakati hangu aiwa inini wandine imwe source of ningirini yandiwana kurarama iye haana fine handiitira kuti
But ndambodaro until now, she keeps on speaking ill. She keeps on speaking ill about my name. Right. Saka bhururu wako uyu tipe namba dzake toda kumbomubatawo timbomunzwawo kuti ko ingabasa wakasiya wani ukaita move on ko ngasiyeni okani kuramba chicharo zvezita rako if you don't mind. Number ndinenge ndakutozvitsvaga because I even blocked and deleted your number. Nekuti nini ndakanga ndatoti munhu abuda mulife mangu but izvozvizvo akatorekodwa and achitotaurira pamusoro kuti melody azodai melody achitozokurasira nguva kuti hakuna pamwe melody waari kumutaura information imba mangu yaidisclosa isinei nevanhu I have on recording but I don't have a number but ndikutonzwa kutoti iye nezuro aitonditsvaga they want to beat me up with another lady waindinyeya naye just because ini ndakapostire pambengembenge kuti akandidzi. Alright, dei wanga une number zvangazvishatitira easy chero kuti iwe dei wanga uine number zvangazvishatitira easy kuti seumwe wedu muzimba titaure naye kuti kanditi makaseparator here umwe nomwe akaenda way yake saka why does she keep on talking about you munhu kana maparadzana ngarige kutaura nezvesa rako. I always say it pano kuti ukaona ndakubloka there is no need for you to keep on stalking me, there is no need for you to go and talk about me because ndakatokubloka zvinoreva kuti to me you are dead handina chekuita newe. So why do you have to go around talking nezvezita rangu because urikutozvinetsa ndiwe ini ndakati ndimuta move on upenyu hwangu. I don't need you in my life. You can keep talking about whatever that you want kutaura but handichina chekuita newe. That's why I don't give you that attention and time yekuti nditaure nezvako. So manje kana usina ningirikiri manje usina uyu asi kana uine evidence I'll look for it. I'll look for the number. I'll look for the number. Then that can help because the nini chandru kudanga. Nekuti even if she keeps on trying to play dirty, information yandakambokipa ndichimutoa she's my fellow Zimbabwean haangasungwe ndinozoishandisawo because handisisina choice. Ukoona? Because nini ndakatosefa kuvarungu chandakaenda kuvarungu was to clear my name kuti vaone kuti handisi mbavha. Ndozvandakaendera kuva iye watoposta kuti kana ndiri mbavha saka ndakabira iye here. Nhasi ndakadzingwa pabasa inini ndakadzingwa ndichiripo pabasa iye akadzingwa saka ngaandipfure kana ari kushotwa neni. Imagine. Right. Asi wati une recording dzake handiti ndinayo yandakamurekodha yakarekodwa yandakasenderwa tiplayere ukatinzwe so that kana takuzomuvingawo toziva kuti evidence yakakwana kwete kungoti uzomhanya idi kunobvunza munhu pamwe pasina recording timbotiplayera recording. I wouldn't want to play it panapa chakuplayera emurimega because I'm still protecting my source. Vanozoti akazenga nesosi iyoyo sosi iyoyo haizokwanisa kuzvimiririra inini I can but munhu iyeye I'm protecting him saka I'll play it imimi pamwe kana muchazoedza kuzotigadzirisa off air munenge muinayo recording. Aiwa kugadzirisa zvotoda on air so that iite leseni kwaari nekune vamwe vake nekuna vamwewo zvakare handiti totoda on air uye pano tichitomudza zvinhu zvake kuti aiwa kamainini hatidaro asati hatituki hedu munhu hatituki munhu we don't attack munhu we don't tuka munhu but tine hanzi pane munhu anadzo namba idzi mumacomments munhu aziva zita rake harira kutaurwa pano saka namba madziwanepi maziva sei kuti ndiye munhu uyu mukuona kuti inyaya inotozikanwa zvakatofanana izvozvi zvanditi maisa makusene ndatopiwa mascreenshots atori nawo atosendera vanhu kuti ada kundiendera pafacebook saka mukuona kuti zvaanotonesa iye handizoti ari kuedza kutsvagei because inini kutoya kwamuri I tried kuti titaurirane zvisinei nekuti taenderana pamhepo but ndikuona kuti it didn't work it even made things worse nekuti iye makuseni pato atosinayo izvozvi screenshot yamaisa imini padiaries yaatosendera munhu kuti melody yakandirira pafacebook ngaaende ndakuona kuti ada kundiita sei. Alright. Ari kutozviziva. Saka kune vamwe vari kuti anzi ukaenda kumablogged contacts ikoko kwanzi namba yake unoiwana ndisingazivi kuti zvinofamba sei apa kwanzi ndatomboedza kuitarisa makuseni because ndine pane 71 blocked contacts dziri pablocked pangu saka I can't even tell kuti ndeipi senamba yandasingazivi nemusoro but if we can go off air now I can give you the recording one. 2 I can look for the number then ndokupai mimi then kana tichidzoka futi todzoka zvapo izvozvo.
Alright. Aiwa guys, munhu wamuri kuti Melody ndiye ari pafoni ushu. Melody is the one ari pafoni. So ari kuti ndine number dza Melody. Ka Melody ndiye guest wedu. Asiriye wemakuwa. Melody asiriye wemakuwa. Melody ndiye ari pano apa yani nyaya. Wemakuwa ari kunze akaita makuwa so far. Hatisati tapiwa ningirikiri number dzake. Anditika hatisatapiwa namba dzake saka tinozomirira kuti kana namba dzazopuwa tozonzwa kuti zvakafamba isati ataki munhu hatibhashi munhu hatukimba tinotaura naye zvakanaka nditi semunin'ina handiti kuti no handiti makaparadzana here chiitaika life ya umwe nomwe wako Melody pane chakakanganisira here kana chiripo Melody it doesn't hate to say sorry kana chiripo chachataurawo iye because so far tanzwa Melody atisi kuziva handitika then totaura chisiyana na Melody iwo chitaura life yako life yako zvave zvakangonaka handiti tisina kukonana kuti uyo arasada kuramba chidi achingotaurwa guys kuna umwe vanhu vekuti havamiriri havazvigone zvokuramba achingotaurwa mazita everyday munoona zvatozokudza kuti sipa pakati tongove zvedu tsimbi dzinongofamba dzakadodliwa nemujuri kudhara because kutaurwa tajaira but chiimagine tongoti ndiwe apa ndiwe unongochitaurwa mataurirwo anoitwa isusu unozonzwa sei ndosaka pachizonzi umwe munhu anogona kukomita suicide akatoshaika kuti zvinhu zvacho zvandimomotera zvandiwandira because unenge uchitaurwa ende 90% ezvinhu zvinenge zvichitaurwa zvinenge zvinhu zvekunyepa zvisina kana v11 zvavanenge vagara pasi vakacreata hanzi sticky one yemechi saka ikatungidzwa paka inopisa area yose ikana pasina kudzimwa moto unopisa area yose saka ndikagara pasi ndikatanga kukrema nhema dzangu right now pamusoro patinashe gwasira kuti tinashe yeyu here zvakazodai ndikangoudza wangu zvatospread those lies they spread wider like fire and no one will ever bother to ask you to find out the truth kuti ndo chokwadi saka ndo zvinoita nyaya dzinyaya dzinenge dzakadai but it's good kuti vanhu vasiyane vaparidzana nezvakanaka because you can hear from her voice kuti ari kurwadziwa animona hanzi ari pano palive hanzi just pin your number sisimele anofona obvious ari pano palive I don't know let me see kana ari pano palive let me see but I don't think akasvika pa-extend yakundifota ndakamira nemumwe munhu iye anga ari upstairs indiri downstairs paoffice patishanda ipapo akandifota akatanga kufamba achiti murume uyu murume munhu ari kudanana naye picture iyoyo ainayo mufoni make and ndiudze zvinhu zvakadaro kuti dai kanosvika kumukadzi iyeye inini kana waisvika uchirohwa uchinyadzisa uchifamba pasocial media pamworekodwa wotanga kunzi ukudanana nemurume womunhu zvinhu zvese zvaaita izvozvo trying to damage me until now I'm trying to figure out kuti pandakamutadzira inini pekuzosvika pakuti because even our levels dai kuri kunzi pandakabva pabasa akazosara ndiye akaitwa manager waiti aida chiposition yangu but after some months a couple of months until now she's still cleaning saka ndoshaya kuti pachona paindirwisa kuti ndibve aida kuti ndibve kuti agoita sei kana munhu achotaura kuti ndakaba akanzwa inini ndichinzi ndo zvazosvisa pakuzingwa kwangu basa otovhaira kuti pane munhu asati amboba here muupenyu pane munhu asati amboba inini kana ndakaba mumba memunhu mutema here ndakabira murungu but oraita unobira inini asika wakandidzingisa basa she don't have even the heart to come and say sorry for all the things anotowedzera kutoti inini ndoda kutomukiya ndikamuona akuda kundikiya futi ariye akambenga andidzingisa futi basa alright so zvadakuiteko zvino Melody tongoti nyaya ika ingatisiye iri hanging nyaya haina kupera isusu timbowati namba iyi umbotsvaka namba iwe kana wawana namba iwe wodzoka kwandiri then tongomufonera then tongomufonera isu hatisi kuda zvehondo naye hatisi kuita zvehondo padiaries panapa hapana zvehondo zvese izvozvo zvehondo zvinoitwa kumwe isusu pano hatiti zvehondo pano tiita zvinhu zvedu zvinenge zvine unhu zvine order zvinotaridza kuti tiri vanhu vakuru tiri vakadzi vakuru handitika vanorespekta vamwe vanhu chero ari mwana mudiki tichamuadresa une respect yake yatinomupawo kuti mainini tangoyawo in peace we came in peace saka vanhu vakuru takaroyiwa here naiwe demazano chichikuitika kana zvino kana iri zera rangu vanhu vakuru takaroyiwa here zviri kufamba seiko naye asikana vanhu vakuru chiko chikuitika ine chikunyadzisa inini chanyanyotoita kuti nditouya panapa because ndauziva kuti imimi masiyana nekuti izvozvi zvandichaziva kakommunity nekuti mumwe munhu wacho waida kuti andirove naye munhu andaitoitwo tete nenyaya yekuti mufesi ndokumasvingo iye mukadzi iye ndokumasvingo womuti tete uchingototi tete ndo akaida kuya uzondirova naye murikuona
saka ndikati community is rotten rather diaries havandizive. They would not judge me for kundivenga kwavo kana kunditivengera kana kundijaja nepandogara kana nemafambiro angu. They will judge the stories it is. Saka ndauya panapa because panapa kana machiwa ndizvozvo wagonesa futhi you have taken the brilliant move kuteka nene kudiaries avatongeri favor vanotaura nyaya dzezvairi panitiri wrong tongokudzwa kuti aiwa melody apa iwe ndiwe waive wrong kana uri right tongokutaura iwo kana shamwari yako iyo iri wrong tongoiudza hatina watinovenga tinokugadzirisa zviri fair. Saka ipapo wagona zvako because madiaries they are very fair. Hapasi chaiko zvinyoka zviripowo hazvo asi vakawanda majority zvinyoka zvinga zvichaikwivo asi majority yepanapa 98% yepanapa very fair antiwana. Saka isusu nyaya ngatichiti nyaya haina kupera tosiya nyaya iri yenyu iwo uchitsvaka namba dzemunhu kana wadziwana todzoka wondiudza ini todzoka pano tochimufondera tichitaura naye chatiri kuda isati kuda nyonga yese hatisi kuda kuti titadzokesana zvakanaka ndozvatiri kudawo izvozvo. Igenga rake rikutondinzwa right now rekuti pamwe rikurekodha nevoice rangu. Saka iroro genga rake iroro ndoda kuti rigomuudza futi kuti if she keeps on playing dirty, I have the dirty that I can play her with, but how is that going to help us? Charakafarirwa kupozwa akanzaenda kujeri zvichandipa chingwa here izvozvo hazvindipi. Saka iroro genga rake ngarindimuudza kuti andiri kungoda ndechekuti asiyane nezita rangu nekuti haazive kuti vese seko rake havazi vese vakandivenga vanotaura navo. Izvozvi she will be surprised akauya mumba mangu ndikamuplera achitaura voice rake zvainditaura. She will be surprised kuti saka vamwe vanhu ava anotodyonawo vacho achifunga kuti vanhu vake vavanozongondipa information. Saka she just need to live my life alone chats ndozvandingoda. Okay, any comment panaba? Let me see. Hanzi sisi Meli, I now believe caller Cape Town ukataura nezvemunhu unorayiwa sehuku. Yes, I know. Ndosaka ndati nini I know. Ndosaka ndati I know how to vari ku diaspora they might not understand. But vari in South Africa you will understand kuti Cape Town nzvimbo dzavari idzo it's a dangerous place. Not Cape Town actually. South Africa as it is. Unogona kungourayirwa zvinhu zvisina nebasa rese. Saka I understand what she's saying anyway. Saka ndosati toda kutigadzira because Cape Town ndeimwe nzvimbo ine high rate yemazimbabwenzi anourayana pasina nyaya pasina chi ndogara nchiudza vanhu kuti munozati kudherana kwatinoita hedu pano pamafacebook tidika South Africa zvinhu zvamunoita izvi make sure kuti muchagara muri maghost account because musoonozikana kuti ndiwe the person behind that ghostika unofira chinhu chisina kana nebasa rese. iSouth Africa ino yakasiyana nekuna na UK 50 rand kunofira 50 rand kupa nyawo peboyika ndinomushandisa date 50 rand chaichaiyo unotambwa date nekuda kwe50 rand ukafira mahara. So I always ndogara ndichitaura panapa kuti vanhu vanoita basa rekubuterrorize make sure kuti hamusi South Africa nati uri ghost haubatwe because chokwadi ukazotaura zvinhu zvinondigumbura handitika ini ndazoziva kuti ndiwe nhingi ini ndazoziva hangu kuti uri papika andioni kuti maperero game asi zvinenge zvisina kungomira zvakanaka. South Africa iyi inoitwa chimwe nechimwe inoitwa zvese is just that kuti vanhu understand. But anyway musi zvichaitika ku1 vanhu vachazonyatsaona kuti South Africa iri evil zvakadai so and the people can be nasty kunyarara zviro kuti unenge wakapusa. Saka iwo zvotitra Melody ka chinda unotsvaka nhamba udzoke nenhamba isita kundopinda pashow yechi2 kana wadzoka iwe nenhamba then totaura zvakanaka handitika nevamwe nemukadzi ushu ndisera wati zera rangu ndimai vakuru ava totaurawo nambuya ava zvakanaka tonyatsowirirana pachikadzi chikuru tichinzwisisana handitika so iwawo uzinhamba usanyanya kunetseka kuti nhamba unoiwanepi kune munhu akupa voice note yeka ukatodzokera ukati ndokumbirawo nhamba iya anotokupa nhamba iye munhu akupa voice note iyeye dzokera unotaura kuti ndokumbirawo ndipewo nhamba kandoda hangudi kutaura naye womupa nhamba ende even kana vari pano vachanomuudza hatina kumutuka amai avo tati isusu ngavaite pisi nemwana tokumbirawo kuti tivakumbire samai vechikuru semunhu mukuru vaite pisi neumwana uyu kuti havana zera chete vongorega kuramba vachingotaurawo zvemwana kwaiwa makuhwa vanhu vakadza kuriwo tinohwa seiko makuhwa tinomada ende vakadza kuri makuhwa tinomada kushaya hunhu haminotiudzisa vana vedu chii makuhwa tinoita hada upushe sure ndinonzwa sei you don't even know my condition you don't even know why ndisina umwe mwana wacho and you go on
eno unenge uri mukombi makazara vanhu uri kuseka nezvekuti ndosakazina umwe mwana because you don't even know me that much but uri kusununguka kunditaurira izvozvo ukana ndikutotadza kumuita unoda kuti ndifile sei ndazvokufamba uchiseka uchitaura kana ndikutadza zveshuwa muri kuona saka people need to think kana varipo vanhu vakadaro I felt futi kuti I need to warn vanhu kuti of course in Facebook at times we play at times zvimwe zvinhu zvatinotaura unogona kubaya uripi kwanza so pane comment yanzi naDhale Gonyeti ndiri muarea menyu ndanzwa nenzara maDhale Gonyeti uri papi ndisendere kuWhatsApp location yako ndosvika kana ndapedza ndabva panapa ndoyapo ndisendere location alright Melody taurako saka izvozvo the other thing that I felt kuti vanhu vangani vari kudya nevanhu muplate uchiisirwa poison nemunhu wauri kudya naye saka people just need to be careful. I know zviri nyore kutaura kutamba wega but iripo point yekuti your workmates you use same transport munongoita kabond saka ndadzidzawo ndoda kudzidzisa mumwe munhu kuti hakuna chinombonzi friendship on this planet hakuna because the way I thought we were close to that person and the way I thought we were close to the other lady vauda kundirova naye iyeye zvandidzidzisa kuti it's all fakeness out there. It's really fake. Saka ndo zvandadzidza izvozvo izvo saka ndichatsvaga namba yacho kana ndaiwana ndokupai ndozokudza ndokupai nerekodhingi yacho. Alright, pakanaka Melody munin'ina don't worry. Kana wangoiwana tongodzoka tongoiti nyaya haina kupera tongoti nyaya iri hanging kusvika taipedza paane peace then yopera iko zvinhu haisati yapera haisati maita basa zvatongondibatsira kupoa my heart. Alright, thank you very much Melody, don't worry, don't stress. Alright, thank you. Okay, bye. Alright. Saka ndo nyaya yatinayo andichika isitongoti nyaya haina kupera anditi nyaya haina kupera because atingamhanyi kuti tikurumidze kujaja nokutaura tisati awachi side roumwoyo nokuti ndakadzidza ini kumanya kunoti kutora side nokukurumidza nokuti friend inozouya panapa yotiudzawo zvimwe zvinhu tobva tazoperegwa isitamanya kutuka munhu handi munoona zvazvinoita saka ini ndakadzidza chinhu one paupenyu kuti ini ndikawachira zvandanzwa ndinomira I wait anditika ndomirira kunzwa the other side then tozonyatsofamba nebhora anditika tanyatsove ne two sides of the story because panogona kuya one side munogara tozviona kune vanoona uya Jola 99 jubhu anobva achimanya nenyaya yekuti tiri kuenda kunobata munhu nhasi wakahura handi tinobata murume wamai vakahura vachisvika kwakanyaya dzinozotogwa nevarumeka unoona kuti aperegwa ati hlo kuperegwa chaichaiyo munhu anichinda kutaura nyaya kandi ndingasina kutaura saidzi rake chaichere kuti ininiwo chati baba vachinda nechekuninio ndakahura anoona uzosvika unoudziwa imi zvinhu zvacho amen. Saka guys ino nyaya yatinayo masikati nhasi yema-friends anditika betrayed by friends anditika I know we've got a lot of people here who were betrayed by friends, some were betrayed by their mothers, some were betrayed by very close people who were supposed to be protecting them anditika thank you Manube vakava betray anditika if you wanna share your story, if you wanna bring it here asi ndinokurudzira kazhinji kana uchitoya nenyaya uyai nenhamba dzemumwe wacho kuitira kuti isi tisatonge zviri zvechitororo seZANU-PF titonge zviri fair anditika kuitira tobatsirana zviri fair hakusi kutonga actually kubatsirana kuti wauya nenyaya yako kwakabetriwa neuyu nhamba dzeuyu dziripo totaurawo tokumbirawo zvikaramba zvaramba tiita zamawo zvikabudira zvinenge zvariyo zvinenge zvabudirirawo kuti vanhu mugadzirisana anditika so nyaya iyi to be continued guys ngatiri taitorei 5 minutes break indai munomwa mvura pa 5 minutes apa tichidzoka iyi inotoda kuti ndimbomwawo energy drink because munoziva Ketina munoziva jina hinya munoziva asi ndamuziva hangu anditika saka tinogona kumboti donzei nguva kana jina Ketina otanga kuparidza tinogona kumboita nguva yakati tiri pano anditimaona saka tochida kuti tiite energy drink kuita kuti tiite energy yacho anditika so guys saka 5 minutes only 5 minutes break chete tobva 5 minutes break tobva tadzoka pano anditika God bless you.